naenda kudaidzira pana mende kuti tinswanane tizinduroti ndizoti iwewe 4 years naenda ujeri mwana uyu ndewani mafiriji andiri kuona aya TV kana imba yakakosha ndiye zvanyatsondudza zvambofamba sei wakazvaona kupi? Okay, wakuda kuziva naye ndiroziva. Alright, mina ndikuudza ukuona mwana uyu ndiye murume wandakarambana naye ndiye muridzi wezvese zviri mumba muno zvamuri kuona. Mari yaibhadhara school fees muri mujeri yevana vedu vari kumusha uko ndiye aibhadhara. Imba yamuri kuziva kuti iri kumusha uko ndiye akavaka. Madzidzi akandima ndida kuziva. Uri tati wakatoroorwa iwewe? Wakatoroorwa ndaenda kucheri 4 years chete 4 years watoroorwa toni mumwe murume makutengerwa mafiriji wakutonyengedzwa wakutoni matorambana futi zvoro ndikanzi ndasunga futi kuroorwa futi nemumwe murume. Kwakutadza nei? Ndinenge ndichimirira kodei makafira kujeri kwokundei. Handichomborege. Wakaoma. Aiwa. Kuranga siyai chingwa changu. Ndipe foni yangu futi. Ndiye akatoitenga iyi foni. Akataenda chifoni chako ichi. Saka iwe uchatotenga usati wapinda mujeriri ichi. Alright, buda. In fact, buda. Out. Sandobuda unoende mi? Macha uende kwataigara uko. Kana rent ye4 years wakabhadhara kumashure kuti ichiri kushanda. Out. Buda. Torambana. Buda, tora tuntu wako uende. Tichasangana. Hatimbosangana, kuna kwatinosangana. Out.